Ini ndinorota nyoka iya inonzi shato nerova mbira uye dafi rwaivhi nekiti zvichirwisana neni, asi ndinozvikurira. Ndinozvirota mwedzi woga woga. Hapaperi 4 days mudumbu mangu munobva matotanga kurwadza zvekuenda kumwedzi, but ropa racho haribudi. Kubva ndine 12 years kusvika now ndane 22 years ndo upenyu hwangu. Ropa haribudi, asi ndinorwadziwa zvekuti time yacho yakwana. Ndinoita senge ndakupenga. Ndinonyanyorwadziwa kuma2 kana kuma4 kwakuda kunoedza. Makore apfuura ayo ndaimborota vari vanhu chaivo vachirwisana neni nezvivanhu zvandisinganzwisise, but kuhope ndinovakurira. Ndakamboshayiwa zvipfeko zvangu zvakawanda chaizvo muhembe dzangu. Chimwe chipfeko changu ndakazochiona chatorwa nechimwe chimunhu chandisinganzwisise kuhope, asi chakarambiwa nacho. Saka ndokumbirawo kubatsirwa. Ndaneta nekurwadziwa pasina chinobuda, ende uye muupenyu hwangu hapana kana chandiri kuita chinobudirira. Even kuita mukomana chaiye hatimbotori nguva tiri tese, tinongopedzisira taakunetsana totorambana. Saka ndinodawo vedu vanobatsira kana kuti vangakwanisawo kundiudzawo kuti chii chiri kuitika muupenyu hwangu, because pari zvino ndatopererwa. Ndakangogara apa zvese izvi zvichingondiita zvazvinoda, ndakangogara, asi upenyu hwangu hwakamira. Kana basa chairo ndikatsvaga ndinogona kungoriwana, asi handipedzi kana mazuva kana vhiki. Pane zvinenge zvatomuka ndotodzingwa pabasa paya. Ndibatsirewo vedu kune vose avo vangaziva kuti ndokwanisa kuita sei.